Welcome to TFF's TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Masoja ari 9 asungwa neZRP mushure mechiitiko chinokachamadza chavakaita pamashops eNewlands muHarare apo pavakaba $92,000 zvine chisimba. Saka ZRP spokesman assistant commissioner Paul Nyati confirms arrest of non-suspect armed robbers on the robberies includes members of the Zimbabwe National Army ZNA over a serious robberies in Harare, in Murewa and Shamva. The police recovered 9 firearms from the gang, which has since admitted to committing 5 of the crimes. The group appeared in court. Zviri kunzi ZRP yabata vanhu 9 mbavha dziya dzinotyisa zvikuru, vanofamba vachiba mari, vachibata mota dzemari, asi pa9 vanhu ava varipo mamwe masoja. Zvinova izvo zviri kutoshamisa kuti kune masoja ari pano, sei chiri kumboitika paine masoja. Asi nyaya iripo ndeyekuti vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Varipo vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa, imimi kana muchida kuti vanhu vasabe, because mukatarisa vanhu vari kuba vakawanda macivil servants, mamwe masoja, vamwe mapurisa, imimi kwidzai mari kuti vanhu vasabe. Mumwe munhu uyu akati ZRP kugona basa zvekuti be maita basa. Mumwe munhu akati that's police, let them rot in jail. Mumwe munhu akati good, maita basa mapurisa. Mumwe munhu akati keep up the good work. Mumwe munhu akati most robberies are being done by civil servants and this shows kuti salary ishoma, vanhu ngavawedzerwe mari zvipere. Ndo zvataurwa nemumwe munhu akati todiko navo vanhu ava, these people have no mercy and when they rob us vanouraya zvisina kana kuzeza. Mumwe munhu akati zvadhakwa. Mumwe munhu akati vakadai nekupedza huori nyika inoenda mberi, ngavabate mbavha idzi. Mumwe munhu akati ED is very weak, mbavha dzawandisa dzakugara nepfuti. Munguva yaBhobho zvaisaitika izvo, vaiita kafira mberi. Mumwe munhu akati but nemapurisa nemasoja anowanikwa pane zvakadai so guys, handizivi kuti munoti kudi. Mumwe munhu ati vagona. Mumwe munhu akati kudai vavaita death sentence. Saka nyaya iripo ndekuti vamwe vanhu vari kumira nawo matsotsi vachiti matsotsi ari right, mabasa hakuna, government muri kungoona vanhu vakazara kunze kwenyika, vari kufanira kunze kwenyika, mapurisa, masoja, maticha, asi zvavari kuita kunze kwenyika mamwe mabasa asina kana nebasa rose. Saka sezvo muZimbabwe musina kana mabasa, muri kuda kuti vaita sei? Vanofunga kuti zviri nani tibe. Ndosakira muchiona masoja akazara wachiba nemapurisa, civil servants. Kana muchida kuti vanhu vasabe, vapei mari dzakawanda, vahoresei mari dzavafanira kuhora, ndokuti vaita sei, ndokuti vabudirirewo vaende mberi. As long mari idzi dzichiri mari, vachihora mari diki, mari dzisina kuwanda, ndozvavanongoita. So handizi guys, not kudi. Please comment down below mutiudzewo kuti munoonawo sei nyaya iyi.